Awo ndo bamkuru enyu mama kamboonana nawo mwamusati. Tanga tisati. Makaya pa yanga ari kubasa. Baba atadisa ndo mai nyinyi waitadiwa nandi chitawo. Ayo, tafarane kukuziwa hivi. Nemwimiwo baba mukuru. Alright. Tanga tisati ambosangana bata indozwa kuti yaya andoripoti chindoziyo takarorwe pano asi murume tanga tisati tamudini. Handizo taingomva nezvenyu mafono atingotaurawo. Totaura nhasi kuti wari kuya kuno. Alright, tinoona adi. Asvika aiwa tafara ikukuziya ipo. Aiwa tese. Aziko taura nyenyu maini naziko ni bamuni. Yaya zvakauma. Zviro hazvina kundimirira musheba indori chiyo muchongo kurumbirira nakupera nepamushapo. Ngedoro rirakati kuuya doro mafoya yamambanje handichatombozvizwisisi bamai kuri kuti zviri kumbofamba sei. Saka azi. Kutondirumbirira pambapo nana yowe ndode kukuraya yowe zvazodai chino zvekutaura 2020 maikuru. Saka ana maise. Ananda zondobveyo ndorumbirirwa maikuru nedemo akati ndode kukuraya akati ndode kukudini azvisina kuchatomire zvakadini zvakanaka ini ngekutye kuuraiwa ndikati mwana wamengu uriyo reka inditize matokona maini ngekuti mazuano zvitokudziodze kana wazwe izwire kuzikuuraiwa ngemunhu gara watotiza enda nepanoponesa pako ngekuti anhu anenge odzidzawo mazuano iye baba munini wenyu haabviri kude zvenoizi